Shalom and welcome to City of Faith Apostolic International Ministries with Apostle Miracle Prince, the president and producer of the Voice Daily Devotional Broadcast. Time for the Word. Mwari vanoregerera Guta reNinivhe, but kana ukaverenga Jona chapter 3 verse 10, after Jona aona kuti Mwari varegerera Guta reNinivhe vakasariparadza, iye akabva atsamwa zvekutogumbuka kusvika pakuda kuzviuraya, but Mwari havana kubvira vaita kana basa nazvo. Kuti why iye Jona agumbuka kusvika pakuda kuzviuraya, ndava ivo vaitoziva kuti ndo maitiro evanhu vaye ekuti kana vakaona mumwe munhu aropafadzwa vanogumbuka nazvo. Nokuti Jona paakaona Guta reNinivhe raregererwa naMwari, iye wakatobva agumbuka nazvo kuti why Mwari vakasara kuregerera. Haleluya. Ndava Jona semunhu wakanga atumwa naMwari kundoparidza evhangeri muguta reNinivhe, kuti iye amire somutumwa achandoparidza shoko iroro muNinivhe, kuti Ninivhe igobva yadzikinurwa nokuda kwake. But iye wakada kuzotora Ninivhe kuita sekuti rakanga riri guta rake, kangamwe kuti iye wakanga ari mutumwa bedzi wakanga atumwa naMwari kuti andoparidza evhangeri. But pakupedzisira zvakazobva zvaita sekuti kutumwa kwakangaitwa naMwari yakanga itwa problem, nokuti iye waitoda kuri kuona Mwari vachiparidza guta reNinivhe since Mwari vakanga vari ivo vakanga vamutuma, then pavapaya vozoti voregerera avo. Nokuti iye Jona kugumbuka kwaakaita zvakaratidza zvega kuti ndo zvakanga achifunga mukati memwoyo wake kuti guta reNinivhe riparadzwe. But Mwari nokuti ndi Mwari venyasha vasingatongwe nemunhu, vakabva vangoita sezvavakafunga, vakatodecida kuregerera zvavo vanhu vose vakanga vari muNinivhe. Why? Nokuti ndi Mwari venyasha, havana kufanana nesu vanhu. Saka ibva waziva chinhu ichi kuti even muupenyu hwedu hwatiri kurarama munguva ino, kunyange vanhu vaya vaimbokubatsira vamwe vacho, kana vakaona iwewe zvinhu zvako zvava kufambira mukati muupenyu hwako, vanobva vatanga kutokuitira jealousy, vanobva vatanga kutokuvenga kuti why iwewe life yako yava kufamba zvakanaka. Haleluya. Vanobva vatanga kutokugumbukira. Why? Because vanenge vachida kuti iwewe ugare uchingoenda kwavari uchindovakumbira zvese zvaunenge uchida mukati muupenyu hwako. Kangamwe kuti Mwari haaitwe semakasi kuti ukada wombochenja mupaka gare gare, ukada wombopanda lozi. Haleluya. Kristu haaitwe saizvozvo. Kuna Kristu Jesu hakuna zvakadaro. Haleluya. Kana ukaramba uine kutenda muna Kristu Jesu amamudikani, uchaona nyasha mukati muupenyu hwako. Haleluya. That is why mufundisi wako since paukamira kuuya kuchechi akabva atoti zvafarana. Haleluya. Akatofunga kuti iwewe unenge wapanduka. Haleluya. Nyamba kwete, asi kuti pamwe pane zvimwewo zvakanga zvichingokuvhiringa zvakakonzera kuti umbomira chechi, asi nokudapo kuti iye haana chipo chokupa upenyu muvanhu, paakakuona iwe wariga chechi akabva atofunga sokuti iwewe wapanduka. Haleluya. Say I love Jesus. Manje kunyange vachikuvenga, nyasha dzaMwari dzichaonekwa mukati muupenyu hwako. Ramba wakashinga, ramba uine kutenda muna Kristu Jesu. Even kunyange vakati iwewe haufa kuona maropafadzo mukati muupenyu hwako nokuti wakabuda chechi yangu, there is nothing like that kuna Kristu Jesu. Nyasha dzaMwari uchadziona mukati muupenyu hwako kana ukaramba wakashinga, kana ukaramba wakamira uine kutenda muna Kristu Jesu. Haleluya. Patiri isu tinokutenda pakakwana, Kristu isimba redu. Haleluya. But kune avo vasingatendi, Kristu unoonekwa seakazvidzwa. Haleluya. Say I love Jesus. Mwari havaiti zvaunoda iwewe Jona kuti vagokwanisa kuropafadza mumwe munhu ari muNinivhe. Hakuna zvinhu zvakadaro, nokuti chinamato hauzi mutambo wemakasi wokuti gare gare ukada wamboti touch is a move, carry on, pick and play. Aiwa, kuna Kristu Jesu atidaro. Kana iwe Jona zvakugumbura, dzokera Tashishi kwawakabva. Haleluya. Dzokera Tashishi kwawakanga uchida kugara, uchida kuenda kubva pakutanga. Dzokera ikoko, uchaona nyasha dzaMwari dzichingoita zvakanaka vari muNinivhe vakava noupenyu. Haleluya. Nokuti ukaverenga zvakare the same book ya Jona yoyo chapter 4 kubva paverse 1 kusvika paverse 4, Bhaibheri shoko raMwari rinoti kuti Jona paakaona kuti Mwari varegerera guta reNinivhe pasina kana action yavakanga vatora, nokuti iye waida kuti Ninivhe imbooneswa chimoto then yozoti pavapaya yoregererwa hayo naMwari, but Mwari havana kudecide kuita izvozvo. Haleluya.
Mwari vakaita sekuda kwavo nokuti avateereri uye kuita zvinoda vanhu. Haleluya. Nokuti after that Jona wakabva agumbuka kusvika pakuda kuzviuraya kuti sei Mwari vachimbidzika kuregerera guta reNinivhe. Haleluya. Saka iye Jona semunhu akanga akasvika aine shoko rokuti pasara mazuva 40 kuti guta reNinivhe richiparadzwa, waida kuti process yose ifambiswe sokuda kwake zvisine naMwari, but kangamwe kuti iye wakanga ari mutumwa, akanga angotumwawo naMwari kuti aende anoparidza evhangeri, kuti vanhu vose vakanga vari muzvivi vagobva muzvivi kuburikidza neshoko rakaudzwa naMwari kuti anoriparadzira vanhu. Haleluya. Say I love Jesus. Nokuti Mwari pavakazonzwira tsitsi guta reNinivhe, munhu wese akabva aregererwa kubva muzvitadzo zvake. Iye Jona akabva agumbuka kusvika pakuda kuzviuraya kuti why Mwari varegerera guta iri. Haleluya. Kureva kuti mashoko akataurwa naJehovha akamugumbura. Haleluya. Asi Mwari pakupedzisira ndipo wakazoti zvakanaka here naJona zvawakatsamwa kudai. Zvikanzi naJona handizvo here zvandakataura kare ndichiri kunyika yapangu, zvokuti imi muri Mwari wetsitsi, ndosaka ndakagara hangu ndandakatizira kuTashishi. Ndava ndaiziva zvangu kuti imi muri Mwari wetsitsi nenyasha, Mwari asingachimbidziki kutsamwa, saka ndaiziva kuti hamungatomboparadzi guta reNinivhe. Haleluya. Kangamwe kuti Mwari vakanga vakangomuita mutumwa chete wokundodzikinura Ninivhe achiiparidzira evhangeri sekutumwa kwanga rina Mwari. Haleluya. Say I love Jesus. Kuti Ninivhe igorarama nokuda kweshoko. Saka shoko raMwari rinoti iye Jona wakabva agumbuka nazvo kusvika pakuda kuzviuraya, ndava iye mupfungwa nemumwoyo make waiti sei Mwari vakasira kuregerera guta reNinivhe. Haleluya. Saka muupenyu ziva kuti kune umwe munhu asingatodi kunzwa kuti iwewe waropafadzwa naMwari, kana kuti iwewe uri munhu anonamata Mwari. Haleluya. Kana achikuona unenge achitokushuvira kuti dai wanga wafa, kana kuti dai wanga wapinda mukati merimwe dambudziko hombe. Haleluya. Ndava anenge achiona kuti iwewe uri munhu waropafadzwa naMwari, saka anenge achipadzwa maropafadzo ari kuona ari mukati meupenyu hwako. Haleluya. Say I love Jesus. Nokuti munhu wakashata kana akaona iwe waropafadzwa naMwari unogona kutokutsamwira kusvika murufu kuti dai munhu uyu apfuura pano panyika nokuda kwemaropafadzo. Nokuti Jona unogumbuka kuti sei Mwari vakasira kuropafadza Ninivhe, sei Mwari vakasira kuregerera Ninivhe, ndava iye mupfungwa dzake waida kuti Mwari vaparadze Ninivhe. Haleluya. Say I love Jesus. Asi hama mudikani, kunyange zvakadaro, ramba wakasimba, ramba wakamira muna Kristu Jesu, nyasha dzaMwari uchadziona mukati meupenyu hwako. Nokuti kunyange muroyi chaiye akaona iwe waitirwa zvakanaka naMwari mukati meupenyu hwako, anobva anzwa kuda kutozviuraya kuti sei munhu azoropafadzwa, sei munhu azova nenyasha dzakadai mukati meupenyu hwake. Ndava iye waingoshuvira kuda kukuona iwewe uri munhu anotambudzika. Haleluya. Saka munhu uyu tinomufananidza naJona, nokuti Jona haasi kuda kuti Ninivhe idzikinurwe nokukasika, unoda kuti Ninivhe itange yambonetseka, then paya Mwari wozodzikinura. Haleluya. Wakaipa haadi kukuona iwewe uine nyasha mukati meupenyu hwako. Ndava unoda kuti utambudzike zvakanyanya, usaona nyasha mukati meupenyu hwako. Asi hama mudikani, ramba uine kutenda mukati meupenyu hwako. Nyasha dzaKristu Jesu uchadziona. Kunyange vanhu vasingade kuti iwewe uve wakaropafadzwa, asi ramba uine kutenda muna Kristu Jesu. Nyasha dzaMwari uchadziona. Nokuti mukati meupenyu hwedu kune vamwe vanhu vakaita saJona vasingadi kuona kuti isusu tiropafadzwa, vasingadi kuona isusu tine mufaro. Asi hama mudikani, Mwari vachaita tsitsi mukati meupenyu hwako. Mwari vachava netsitsi mukati mekurarama kwako. Mwari vachakuzarura madoors ese akavharwa nevamwe vanhu vakaita sanaJona mukati meupenyu hwako. Nyasha dzaMwari vari kumusoro kudenga uchadziona mukati meupenyu hwako. Ramba uine kutenda, Mwari vachakuropafadza. Usarasa tariro mukati meupenyu hwako. Ramba ukatarisa pamuchinjikwa, nokuti pamuchinjikwa ndo pane nyasha. Kunyange mukati meupenyu hwedu tichisangana nevamwe vanhu vakaita sanaJona vasingade kuti isusu tive nemaropafadzo, tive vanorarama zvakanaka,
mukati mwa upenyu wedu. Asi amamudikani tina Yesu Kristo uyo wakapewa patiri kuti azofira iwewe neni kuti isusu tigowana upenyu. Kunyange mukati mwa upenyu wedu mune vamwe vanhu vakati asana Jona wasingade kuti iwewe neni tive noupenyu, asi Yesu vachatidzikinura. Asi Jehovha vachatuma mwanakomana wavo anonzi Yesu Kristo kuti azotidzikinura mukati me avo vasingade kuti isusu tive noupenyu hwakanaka mukurarama kwedu. Hama mudikani, ndinokuudza muzuva ranhasi kuti kunyange kuna na Jona vari mukati muupenyu wako vasingade kuti iwewe uropafadze naMwari, asi nhasi ndokutaura nyasha, asi nhasi ndokutaura simba romweya mutsvene mukati muupenyu wako, kuti Mwari wokudenga vakuropafadze, kuti Mwari wokudenga vakuzarure madozi. Ndava kuna na Jona vasingade zvakanaka mukati muupenyu wako. Hama mudikani, ramba uine kutenda. Ndava kuna na Jona vanokushuvira rufu, ndava kuna na Jona vanokushuvira kuti uwire mugomba, asi tina Kristu Jesu uyo Mwari wenyasha asingateereri zvinotaurwa nevanhu, asingateereri zvinorongwa nevanhu. Jesu Kristu ari mukati muupenyu hwedu, Jesu Kristu ari mukati muupenyu wako. Ramba uine kutenda. Hama mudikani, muna Jesu Kristu kuburikidza neshoko. Hama mudikani, ndawana wadzikinura naMwari. Hallelujah. Thank you for listening to today's daily devotional broadcast audio. We encourage you to share this audio with friends and contacts. Also, don't forget to let people know about Apostle Miracle Prince. You can download our daily devotional broadcast audio on YouTube, or you can contact us by this number +27619164897. Shalom. Let's touch lives together. To God be the glory.